kutedzana kwenyu ndinonzi Job Gono ndichibva musabhuku wangu ndimhandu ndakwirira dare kusabhuku wangu nemhaka yestand yangu ndababa wangu anonzi Samuel Chitambudza Gono munova ndoma ndakakurira ndine makore tichitaura nhawi dzimwe nhamo ndakanga ndisipo ndaitumira vanga vari kunoku kuti vatarise kuti munda uri kufamba sei ndevachindipindura vanoti kustand sabhuku kuti vakapona baba wedu vakasiyawa pastand saka ndakazotidzokei ndakataura nasabhuku ndaona vachigara mustand vakanditi aiwa nhau baba wenyu vakasira baba vangu vachiri sabhuku vakati stand vakaisarenda kwavari semunhu anogara kunzwa nyika South Africa ndakadzokera ndisina nguva ndakadzokazve takataura nhau ikasabuda zvakanaka saka ndakadzoka zvinozvi kudzoka kwandakaita ndisati ndauya kwauri ndakanoenda kwakazvora baba vangu kwachitsa kuine rufu ndikati mwana wenyu mimi hatisina pekugara akasiya pasabhuku pekugara zvikanzi aiwa imimi endai kuna sabhuku mutaure nawo futi nedzimwe nhambwe vane dzimwe pfungwa dzavainadzo sekutaura kwamakamboita saka ndakaenda kuna sabhuku vangu tataura nhau iyi hatina kunzwana nokuti havana kundibudisira umbowo kuti baba vangu vakasiya nyora zvakati panhau yestand iyi ndosaka ndaya kunoshanga Chipire chinzwe sekuziva kwenyama handu musoro wenangu ya ndinovimba kuti mashoko ari kutaura kuti ari kuda taura semuzira munoita okay ya inini ndinovimba kuti muziro wangu wandiroita ndewekuti 1998 baba vake vaishanda kumhangura 1998 99 2000 sabhuku mukoma vangu ndovanga vari sabhuku ndokubva vatumira shoko kuna baba vavo vachida kuti vazive nekuti stand iyo yanga isingasateererwe mutero patikatumira shoko ipapo panga paine hanzvadzi yaJob inoitwa Fadzanai anova akazoshaya ndiye akati zvamatumira shoko iri baba zvavasati vauya inini ndakutomboti nditombobhadhara mutero wababa mukuru nekuti baba mukuru zveshuwa vane nguva vasingaite sevasingabhadhare mutero ndokubva abhadhara 2000 ndobva akamirira ipapo ndokubva ati sabhuku ini ndakundika kubhadhara nyaya yemutero shoko ndokubva raenda futi kuna Samuel Gono rasvika ikoko ichokwadi Samuel Gono akazouya kuna mukoma vari ndivo sabhuku vachiri vapenyu ini ndiri ndini sekretari vasvika vakauya vaine munin'ina wavo anonzi Hama Maoko Gono mukoma wavo ainzi Sande Nyaunzvi nemukoma wavo vainzi Filimoni Nyaunzvi zvakare vakauya vari vatatu vekwaGono kusanganisira naivo vechi4 ndokubva vauya kuna mukoma vaitwa Wilson ndokubva vatsanangura nyaya yavo yekuti inini kumhangura kwandiri kugara ndakombeya ivhu ndokuona kuti ivhu riri kunopishapa saka ndawana munda murefu kumhangura saka ndauya kuti ndikusarenderei stand yangu iri kuno ini ndiri kuenda nemhuri yangu vataura kudaro vakati inini vanga vandishedza nekuti ini panguva iyoyo ndini ndanga ndiri sekretari wavo ivo makumbo yavo anga asingasakwanise zvekunyanyofamba vakati iwewe munin'ina chisumuka ubve pano pamba naHama Maoko Gono naNanyaunzvi 2 naiye Samuel Gono muende panzvimbo pacho muende munoudzwa pari kunzi hapachadiwa pacho inini ndakasumuka nevarume ava takaenda panzvimbo ipapa ndokubva vataura mashoko yavo avakataura kuvakoma vavo nemunin'ina wavo anoitwa Hama Maoko Gono mashoko iwayo ndobva ndati aiwa ini ndazvinzwa seshoko randatumwa namukoma ndofunga razadzisika rakadaro asi vakati
vana vangu vese ndiri kutakura ndichienda kugara navo kumunda murefu ikoko. Ivo mukoma vakati haasi munhu wekutanga kutori nevamwe, munhu haaite mastendi 2 kana auya kunosarenda. Varipo vamwe vakatombosarenda ndokubva tagamuchira stendi iyi. Yagamuchirwa stendi iyoyo, ndinovimba kuti inini ndindakatotumwa kuna chief panguva iyoyo ndichinzi ndiende ndinovazivisa kuti izvo pamahousehold aedu ayai pakamira so. Zvechokwadi changamire vanga varipo panguva iyoyo, ini ndakavazivisa ende chokwadi vakati hapana munhu anotenderwa kuita mastendi 2. Stendi iyoyo inofanira kuti iende mumaoko aSabhuku. Chokwadi Samuel Gono akaenda. Inini ndaigara kumhiri pazvingurira paGlobras. Nguva iyoyo ndofunga pakaita inenge mwedzi miviri yanga ya2004 ndo pandakagadzwa uSabhuku ipapo. Ndokunzi namukoma iwewe wakufanirwa kuchibva kuGlobras uye utore chimwe chikamu chenzvimbo pane nzvimbo yakasununguka iriko kuno kugare nekuti yakadzi inofanira ngo chingogara munhu wese kana mukada kuti muchiisa munhu chiisai vanhu ipapo. Ini ndo pandakatorwa namukoma ndakapiwa stendi ipapo. Ndauya ipapo ndofunga ndakavaka ndavaka. Samuel Gono akadzoka futi kubva kumhangura ndokubva asvika paye, ini ndakutogara paye. Zveshuwa vakati zvamaita izvi maita zvakanaka nekuti kuno ndangouya kunoona imwe mhuri iripo uyezve nemunin'ina wangu aripo. Takaparadzana mune zvakanaka kusvikira Samuel Gono vadzokera kumhangura vaine mhuri yavo iyoyi vasvikira pakushaya. Vashaya kudaro pane mukomana mukuru asiri avavo akazoshaya zvakare anoitwa Batsirai Gono. Akauya ndobva ati inini ndiri kukumbirawo Sabhuku semunhu ari kuuya kunotsvaga nzvimbo. Baba vakatizivisa kuti izvo stendi iya iri mumaoko maSabhuku ende vakati hapana mwana anofanira kuti auye apa nekuti pane nyaya dzemushonga dziri kushandisika. Saka ini ndiri kutokumbirawo nzvimbo yangu ndakazvimirira. Vakaya vaina atete vavo vanoitwa Veronica. Ndofunga ndakavaudza ndikati iko zvinezvi haisati taane nzvimbo asi regai timboona nemakomiti kuti zvakamira sei. Takagara pasi nemakomiti anga aripo ipapo. Batsirai Gono ndobva tamutsvagira nzvimbo ndokubva tamupa mubhuku rekwamhandu. Tabva tagara. Pane mumwe mwana wavo anoitwa Bright Gono anoshanda kuHarare. Akati ndiri kumboenda kumhangura asi nebasa rangu randinoshanda ndinoSabhuku. Munda mwakaupuwa gore 2004. Batsirai Gono anga ari wavo. Batsirai Gono anga ari mukoma wavo. Pane vemukomiti inze maSabhuku vari pedyo vamwana nokuti uya kuda munda kwakawanda. Imi ndimi beneficiary womunda wacho. Saka nyanzi hazvikodzeri kuti munyanyo toda kana mapedza zvemataurira ndada kushanda nekomiti yakanga irimo naiyeyi. Nyaya iripo chete ndeyekuti muri moyo chokutanga ndega kuti ndipe risiti yemubhadharo rine nekamubhadharo takapera nekamubhadharo takapera munoburisa. Ndikakuti ndipe risiti December anoburisa. Aiwa mokuti aburisa munomupindurira zii. Alright. Uya anofanira kubudisa risiti yake. Nokuti nomeita kuti nzvimbo inge yatora. Aingofanira kuramba achiita sei? Yaingosvika patasvika nhasi. Zvinonzi ownership yeland. Kubhadhara mari dzatinoda dziya. Kana wapuwa munda unosiya munda wako unosangana naSabhuku. Zvino ndozvamunda ndozvavakaita. Kasi kana vaida munda wavo vaisiya vati munda wangu ndaupa mwana akati. Saka ina nda problem nazvo. Totopa kuweka chitsvaga chi. Ava vandifonera. Imukandifonera ndikati aiwa. Ava kana ndakuya kumba kwangu ndikaramba kaita. Nyembe yangu. Ndakati handidi kumba kwangu. Imakambora. Ndakati chi? Handidi munhu kumba kwangu. Nyaya dzakadai dzeland dzinoda kuitwa pachena. Andina ndoda kuvhera ndokundisa izvinhu zvenyama. Custody land inoda kuiswa nemapepa. Ndipe risiti.
ndinawo ari kokumba marisitsi ayo amusha kudara mambo kuna marisitsi ndozvinozi onashii nesitere mwana wangu sorry mambo inini lesita andina asi ndaituma vakomana vana vangu vari kuno kuti endai munda uteri munini wangu oina muziya kunze akamboe sani nyaya yenyu mune muchibika nyaya dzenyu kuda kutsigiri oina muziya mubvunze kuti pesinari tinoziyana asi kandi munomu nyaya sizazviri indai kuuza kuti kansera havana venya inyaya iri very simple ava kana vakuona lendi kumangura ndokune ownership yelendi yavo kasi havakura manje vanga kudzoka kumusha vanodzoka kuna ani vona sabhuku kansera mondonowirirana hatirambi izvinandirambi kana iva mhana unotozotizvo varikugagovabaizomuzi vanozoti aiwashamari zveshuwa ini ndakazopuwawo lendi ndandisina kusaka ndakawairaona lendi pane zvino munhudzo lendi ndouyu tikutenda ndinyaya yakasitembotochwati asi uyo anoda kubatsirwa kuti awane nzvimbo yekugara ndizvozvoka mwana kuti wangwati wakuya kuona mambo woripota nyaya yako kuna mambo ndodaidza mhandi moyanana kamangupindana matani so iwe unodyiwa nenjuga bhozi indoda kuti ndipe zisitaona pamusoro mangu pane nhau irikutaurwa iri kuti rasike zvishoma yekuti baba vangu vakanotenga stand. Baba vangu ini ndingakwana baba ichikana baba vaisenza kwakuchinonzwa kuchura smile chakaita kuti ndibve kuno ndizogara baba vaiziva basa remugodhi asi vasingagona sei kunyora saka ndini ndakanzi role model ichandidzidzisa kuti baba pavanenge vaita basa ndenchira kunyora pasi kuti zvizofairwa saka baba kubvisa vavo vakaita kwakuchura smile vakabvisa kuti funga kudanfirichi zvangu vakuita ndizvana kunyora zvasingaita vakapazozotaura abapo isema kana mimi ndio president kana ndasenda president nisenda kuja plan kana ndio ndio mwana wangu plan wendiada anakusia pa president sage maparesi makuchinga mwenyewe tena rongi itapo kwenda dunia inaona kuti uyo wakutozikana zadaro kutozana kusabu na zoga ini kukanyanga ndio pana kuzama kuti baba wako wakasiyawisa zvino kuna sabu wakangosiyawisa munda wawo wasakadai iwo una kufuna zvokuti auna kubata dai warapa chibhatira mutero vangodzoka kuna mamoti mambo asabuka watanzwe ya kana ikodzei papo ni sabuka ibaba pane muda kuti pari kutaurwa pane kuti ndatadza kutsanangura pakuti baba pavakaenda vaenda kubasa kumangura vanga vasingaenda hakuna munda wedu vaenda kubasa kwavaenda baba wakashayirei shamani 2010 alright bila 2003 yapedza kubatwa musitero 2004 kwazotera bila 2004 up to now une mutero waona wewe akubata mutero pasi kupenyi ndiani pari zvino asi akubata ndiani pana amana wachicha pamusoro ichangamiri nyaya yemutero iyoyo ndiyaita tikufambira tichienda kuna sabo ndokuti tikwanise kubhadhara asi taisvika chinhu nzvimbo yakaita se yakasiyirwa kusabo saka kuda kuti tichikwanisa kuti tibvise mari yemutero tasina kukwanisiwa saka patinoda kuti tinyatsoita sei nyaya yako chamwana uyezve futi ka pamusoro yepaiwo nyaya iripo ndeyekuti baba vakasiya vaoneka ndabva vaenda kumhangura kubasa dai vanga vasina kuoneka ingadai vakadzoka vachichemerwa kufa kwavo saka pavakaenda kunokwanga kwaane musha wavo sinsi michini yakasirwa guru wayo gono ari kuti muno baba wayo aripo gono amamoko
awana kuya bawasumba zona ndiye mangakachipa umoa kwa kuti wazee tumpeni komiti iribe simungaitoni komiti komiti yaiveko vakatofa mukanyora zvinyorwa zviripo tipei kana zvinyorwa zviripo zvakasainiwa varume imimi chada kubatsira ina zvokukumona ati ava navape uya noziva uzi uya pakati panoruziva kasi hazvinoti unoshaizvi ndikukupa nekuti womukuru wavo kuti ndichakupa ndikukupai mubhuku mamandiyo amandonozezvokuita ndakatsira wavo chete asi maminisi toti averengi muzive imimiga kuti mimi uri wrong side tikukupai munozona sabhuku mari yake edara nokuti maminisi ari paangagarire mahara plus asi anga ari sabhangu ainyora chete ipai munhu ake timbotiraya nokuti toda kupruva varumavo kuti yazvo zvaiti maita zvakanaka makura dare kumeana nezvo asi toda kupindaizvona kwenyika chitatu nyaya yachitambudza nomusi wa11/08/04 ndiwo musi watakasangana nachatambudza takataura naye nezvenyaya yestendi yake achibva kumhangura kwakanga awana munda murefu chatambudza haachisiri mubhuku rokwamhandu akatamira mhangura ave kuenda akatisira mashoko okuti pane panzvimbo pake haasi kuda kuona mwana kana hama yake inosara panzvimbo yake. Vana vake akati anoenda navo wose uyezve nzvimbo yakawana vanokwana nevana vake. Akapedzisa achiti iye akatiza nyanga yaida kumuraya pamba ipapo. Saka mwana kana hama vanoda kugara ipapo ndiye aida kumuuraya kuti azosara achigara ipapo. Pavakazvitaura munin'ina wavo hama maoko aive aripo achizvinzwa. Saka vakati chitosiyai munhu izvozvi kunyangwe nhasi chaiye munyori W Mhandu zianisigiricherera vechikama vaivepo Sande Nyahunzvi, Anyahunzvi, Hama Maoko Vigono. Munoona dare zvarakanakira rinojekesa zvinhu zvabuda nai mafara zvinoda kuti mukumbiro regero nasapo nokuti iwe pawaita nyaya yako nyaya dzeshe dzinondidzicha kuzvenyuko ina handiti ndichatende vanhu kamudetsana handiti wave kwatire kwati kasi maitosvika ndikukumbira sapo kokuti saka ndinoda kuti waapologise nasapo sapo kutozopa instruction handi kuda nzvimbo yako fungama kutana sapo ndo zvakanaka tinokumbira sapo vandiregerere nyaya yakajeka ava vanavo taura kuti ndachikumbirawo izvi ndofunga pamusoro edare ndofunga tsamba yandikairadzwa kudhara ndasingamboya kuno asi vaindi vanga vasingabuditse tsamba iyi saka musha unawo here ndomubvunzo wangu amushandi saka pava chiripo ndokudai havaigona kutsira iwewe kuti mawira wakanga waita handiti mawira wakatoona sabu ndaakamunetsa nemakore wakata 2004 handiti kuona mukomana ndikafunga kuti mani akazvarwa pagono pani uyo mpaka ezvinababa akazvarwa pamba paagiri mani uyu mwana uyu baba aufunga kuti iwewe unagara makore mangani uzowe ngarakwasi izvi zvinongokupa picture dai wakaisona kuti munhu amakore agara panapa ndozviripo
azvikozeki izvozvo dai makatana mukomunini wako muzomuziva mpaka ukaizogara naye pano kuti achokwadi ini padaituma vanhu vese ka ingadai akabuda samba iyo nanhasi daimisipa iwe unozari mbono zvapera aisera vana ndevenya ine mugara pasi mowakazuva hamushai zvipisi zvamunazvo kuvapa vana ndevani ini ndinotofarira mwana kuti ndabva kumakura ndazuva muchamani mangu zvinoitwa nemikansera nasabhuku mondizisa kuti ndizvotaiona mambo musape muota chani kwete musape nzvimbo yemwe munhu tipinde mugakava vatsvagire nzvimbo inoita since nzvimbo yakatwa nasabhuku zvine respect nasabhuku uye zvakaisanida zvipachina zvemumaminitsi saka ngazvirambe zvakaita se zvakadaro pamusoro pane munhu akaso wallet yake ine chitupa nemadocuments akakosha kapai awana wallet iyoyo ngawe tibatsira amedi akasiwa zvinhu so unoona nyaya inge iri kubvunzwa sebe inopinda kudari kune maipedza kanzira hai munogona nyaya iyi haingakusaika yakasarendwa iyo yapapa vachamhenoti ivo vakomana vari kuda ikoko chete here kwaigara baba wavo kana kuti vakungotsvagirwa pamukazira ava havana nzvimba nzvimbo yakasarenda isusu kwatsvagira nzvimbo hando zvamuri kudaira nyini zviite baimuswa 7 hatiti vanhu vari kukakavadzana nyaya ino wakaita zvichiwawawawa unoshaya nzvimbo wakaita zvistraight unowana nzvimbo muswa 7 tisabhukana zvidzo taiwana tapedza nei ita unosaita Zorai sabhuku mari yedari yakwira dare rake kana muda kuti sabhuku akwei nzvimbo pachena yapera iyi